Wanu ndilozo iona dai moyo. Wana mai mnazo iona dai moyo. Ndinoti mangwanani masikati manheru chirungwa ipi hayi mungakwanisa kunga mufana video. Ndinokutendai nekuona kwemunonga mukuita mavideo edu. Rambai muchititsigira, rambai muinesu. Uyezve musakangane kuti follower kana kuti segiri pagina yedu YouTube yakazi JEKENISHEN Edu Apostle Church iri pakona. Musubscribe nekushare nekuisa malike nekutena notification bell kuti kusati tuna uploada video munge nyine masoko maererano neurongwa womufambiro wanonga uchiita. Tinokwanisa kunga tichiisa mavideo kumagrupu eWhatsApp, kuFacebook page redu, asi haakwanisi kunga chizosvika nemutou wakafanira ngekuti anonga ine limitação yekulimitira mavideo. Asi kuYouTube tine kana kusvika 1 hour. Saka ndokwachanga tichiisa mavideo edu akareba. Ndatenda nekunzwisisa kwenyu. Anenga ine mashoko mazhinji anondoisa mucomment section kuti taurirawo maonero nemafungiro awo. Ndatenda.